panguva ino pari kuonekwa mafactions they are rising in the ruling party ZANU-PF. Panguva inoi pane imwe faction ichangoburwa iri kushamisa vanhu, iri kuuya ichitungamirwa nana Mutsvangwa. Azvipere mushe amene kuti nawo iyi vari kuzama kuda kuconfuse vanhu vachitona semafuza or kuti their actions they are just genuine. Ndisati apena mashoko ari kunyatso kuonekwa nevanhu kuti aiwa mubato weZANU-PF mazara confusion dzoga dzoga. Vanhu panguva ino havachatombopay attention kuzanu, unotonyatsoziva kuti aiwa vakomana ava number 1 vari kuonekwa kunzi vari kutotambudza zvavo macitizens, number 2 vakurwa pachavo vauda kuti zviaffecte macitizens again. Sana muna mashoko akudanyurwa panguva ino don't bo subscribe or like on the bell icon. Timina kukuzwa mudanyura chiti vanoposta this picture rana Mutsvangwa aya vari kuManicaland vamuri kuona avo vachitaura maspeeches aionekwa kunzi akanga against mutungamiri wenyika seprecap farm meetings pamwe chete naNatagwire vari kuonekwa kunzi vari kuda kuba pato nekuda kwemari. Vamudanyura achiti a new faction is emerging led by Mutsvangwas with the presidential ambitions and power hunger. They are gaining control in Manicaland province, which serves as their launchpad. This group is said to be opposing General Orotagwire, potentially sparking a power struggle. Ndo mashoko abuda takuonekwa pana pachionekwa kunzi aiwa faction iyi iri kuonekwa kunzi aiwa zviri paviri. Is either kuti bato iri riri kuya richiopposa general vari kuonekwa kunzi people are not trusting these Mutsvangwa guys. Inoda kuti vakaona na Mutsvangwa vanongozikanwa kuti vanongotauririsa ende panguva ine uchisuspecta kuti aiwa vanongoopposa general kusa ndochivenga vari kuonekwa kunzi vari kuti like anti 2030 vachiramba zvigananda oro vari vachiopposa Tagwire serise to power. Havasinyatsi kunzwisisika mashoko ari kuda panguva ino vanobuda vachitaura zvakasiyana siyana, vamwe vachiti those are side shows to confuse people. We know the modus operandi of criminals. Vamwe vanonyora chiti regai chimwashuke into pieces. Mari vanonyora chiti number 1 once or part to BVP. Ndo mashoko anobuda achinyorwa panguva ino. Tudze mafunguro enyu moti kudi pamusoro penhau ipi nakomese kuchemedzo mafunguro enyu. Subscribe or like cheto on the bell icon.